chitiko chakashamisa veruzhinji vachiona VP Constantino Chiwenga anozikanwa kunzi panguva ino ari pakati peChaos in the ruling party ZANU-PF. VP Constantino Chiwenga anonyanyasikuonekwa kunzi he is the main obstacle, the main hindrance paZANU-PF resolution number 1 kuti isucceed, achionekwa kunzi pamagenerals mashomanene asara vasikambosvika navashanu chaivo. VP Constantino Chiwenga is the leader wavo, ari kuonekwa kunzi he is trying by all means to stop the amendment of the constitution Vision 2013 of subscribe or like on the bell icon. Zvamuri kuona mapictures yesterday, VP Constantino Chiwenga shocked the nation achiareva paHeroes Acre aiwa nemasecurity forces aiwa mamuri kuona vanosvika 12 plus vakakomberedza vanhu vaviri, VP Constantino Chiwenga and wife. Panguva ine panoonekwa kunzi even VP Constantino Chiwenga atova nema-insecurities, hapasina munhu waakutrasta the ruling party ZANU-PF, paakapunyuka pakawanda, paakapunyuka aiwa pakuru, and panguva ino aakuziva is learning from experience what he experienced nevakomana vari kutamba navo nevari kushanda navo the ruling party ZANU-PF. Panguva ino toona kuti his shocking arrival at the Heroes Acre yakashoka veruzhinji, tichiona kuti only vamuri kuona vakalabelwa avo vakasoma numbers ndo security forces ake. Kune vamwe again who were captured by the camera but havanakwanisa kuzobuda pa this picture. Ndinozoratidza kuti VP Constantino Chiwenga panguva ino akunyatsokipa his tight security, noda kuti anoziva kuti akangoda kungoti paite zinyekenyeke aiwa tinozongofunga nokufuma dzangova ngano. Tudze mafunguro eminoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Tiona kuti generally havasi kuvata, generally vari kuramba vari cautious just because vanhu vari kutamba navo. Pinda comment section menu uza mafunguro eminoti kudi pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like, or you don't turn on the bell icon.